Primo ya ndatanga imwe live chirega vanhu vauye ndokufonera ipapapa. Ndatanga live imwe ndakata iya. Saka ramba uri papapa. Anditi. Asi Mwari uyuka, Mwari ndimwari vakanaka munoziva. Mwari ndimwari vanowa. Mwari ndimwari vanonzwa. Mwari ndimwari vanonzwa. Haya, muzoti ndatove disturbed pandatumirwa mameseji aya. Tiudzwa kunzi nguva ishinda tini asi Mwari. Muzoti pane mumwe kuti kuna hauna mati wakapfugama unongotaura wega baba kuti but Mwari wai munoda kuti zviite sei zvidini. Mune mune zvinoita Mwari. Mune zvinoita Mwari. Zvakaoma. Anzi network ma1 load shedding yacho kuri kunzi one power station yakasara iyo yakafa. Saka tinga magesi angade ya improve by now but vadzokera ku stage 6. So probably vanzi varatanga kugadzira mangwana here station iyoyo. Vanzi vakavigwa here? No. Havana kuvigwa. Right. Saka Tadzoka guys. Right now I'm going to be having promise. Wataona comment section. Anizoti kama wacho tinoti chiko. Techi mtu vanodzana chi promise na comfort ndichinechi. Mwana wa SIS. Mwana wangu inini. Ni mwana wehanzvadzi yangu. Chine. Shakira na shandi. Chinechi. Mainini na ndizvo. Ameno shona kuti ningi yakamira sei. Ndo kama one wa prim na comment. Sekuru nemsukuru. Okay. Sekuru nemsukuru. Okay. Right. Okay. Shona inonetsaka. Right. So my cousins. No. Sekuru nemsukuru. Maine mwana. Yeah. Amen. Shona. Amen. Saka ndikaenda mufonere. Timbotaura naye tinzwa. Tianozviona use. Barasikana. Sachidori chindisi. Chidori apa chitsigiria. Yena. Yes, promise. Maskerere sisma. Daskera usira sei mwanangu. Right, promise pari kuita nyaya panapa. Uri kuona sei vana vakauya kuZimbabwe. Vana vanochengetwa nana. SIS MELLY, I think kubva pekutanga changa pandakakuisira audio iya. I think makanyatsawo kunzwawo side rangu renyaya. I think makandinzwisisawo. Kuti isusu kunoku ndaona umwe munhu anyora mucomment section kuti hanzi promise uyu wanga ari kupi akubudikira izvezvi. Sekuru hapana munhu ayavaitaurira nyaya dzavo kana kuti isusu munoziva kuti ndakakuudza kuti mwana ainzi aichengetwa nani. Wakataura vanozviziva ndakavaudza kuti wakati mwana aichengetwa nemukadzi ari kubhadharwa negovernment. Mazviona hapana kana ini ndaitovhunza kuti nditoziva kuti mwana anani. Ivo kuti nditi ngozi vakauya kakumusha handiti pakafa mukadzi wavo handiti hembe dzakanzi hadzisi kugovewa vakazonzi vanofanira kubvisa mari here vakabvisa meno 15,000 rands here hanzi vakatenga nemablankets here vakaendesa kumba kwacho indo pandakazobvawo kwandinogara inini ndinogara kuchipinge mutown macho kuchienda kumusha ndopandakatosangana na ndakatovabvunza kuti mwana aripi zvikanza mwana atosara mwana atori right ari kutochengetwa andika ndari right Joshua kuti uzobvunzisisa kuti mwana ari kuchengetwa nani hapana kuti uzoramba uchibvunza munhu vanga vari munhu wakura kasekuru wokuti ungati saka ndoyesa kuona kuri kuchengetwa mwana iye munhu ari kukutaurira kuti mwana ari kuchengetwa izvozvo and seemed like he was okay with it. Yes, he was. He was okay with it. He was. He was.
Very much okay. So my question is now, Prim, my question to you is now, these so-called people who are coming to say to Damana, and it seems as if Duve Aikuvanzra imimi yokama, angasingaruti muzive, so why would today people want to come and say to Dr. Ramana? Because asking angari comfortable kwa tiri. Do you know what you angari comfortable kwa tiri say? Do you know what you angari comfortable kuna jamba ya shamwari yake kwa kaisa mwana say? But kwa muri aikuvanzirai. Oya kwa muri kunyepera ikuti mwana ndakachengetesa kumuna akuchengetwa ne social welfare. Angasingaruti muzive. So kwa uri wewe wakatarisa zviri right here kuti vauye vangotora mwana. Situation yangu anditi. Aiwa iwe wakantaurira yakudoziva. Ndinotitoriwo mwana ndiri kutotamburawo nevana vangu vandiri kugara navo ndichitoendawo kubasa ndichivachengeta ndega. Pamwe vakafunga kuti vakaita open up pamwe ndozoti ndipe hangu mwana nditambure naye vakadhisaidha kuti vonyepa vandinyepere hapana zvandaikwanisa kuita ine ndakaitaura nyaya iyi paya musi watafona yai tichigadzirisa mapepa enzekwa mambo ari kudiwa yai ndakaita kange kuitakura kudai but ndakaona kuti wanowa zvavari kutondidavira ka inini kuti ndirambe ndichienderera mberi ndichitaura nyaya iyi inonditemesa musoro vanhu vakati kudii ndakataura ngati SIS MELLY munhu anobatsira vanhu plus mwana uyu akabatsirwa isusu zvatisiri kuziva kuti mwana uyu akatorwa ari mudiki tine imwe vision yedu yatiri kuona naye kana zvatiri kufunga kana zvatakataurirwa but isusu zvatakataurirwa handizvo zviri paground handizvo zvanga zviri kuitika saka tinofana inini hangu ini ndesajesa kuti ivo vakuteerere ndakavaudza ndikati mi muri kuti mwana ndewenyu hatisi kuramba kuti mwana ndewedu inini atoriwo mwana wasekuru vangu and andiri close kwavari but he decided kundisandibudira pachena handiti ndo vanoziva mareasons avo handiti ndikavataurira kuti munoziva here kuti maya vanga vari kunzi pane time vakamboti inini handichakwanisi kuchengeta mwana ndomuendesa kusocial welfare maida kuzoenda unomutevera kusocial welfare mainomupiwa nani vanga vasingamutore ndovanga vasingamuwani saka inini naenda kunzi pamwe ndiri kuda kuonera kana kuti ndiri kuda kuziva zvinhu zvandingazivi zvandisingakwanisi pakutorwa uyu mwana uyu ari kugara nemwana uyu ana kana hana mutoro wangasangana 2 weeks wangasangana 2 weeks last weekend yapera iyo ndo pandakasangana namaiguru vachiti mwana ndamuendesa vakaexchangana mawords naye amene anga atori mashuro tukanakati inini mwana wako ndakumuendesa vakatora mwana yeyu muendese kumba kwangu vakanoisa mwana kusina munhu mwana uyu haana munhu ane mwanawo ane 17 years kugara vana vari 2 vane 17 years muri kunzwa magariro akachapamba pacho hani muri kuuya muchapaona inemiya muchionawo zvakaitika vakanetsana handiti ivo vababa kuti hanzi ndakuendesa mwana uya akati hanzi vakati muendese ndiri kuuya kuzimbabwe ikokoko ndichimutora kana ndichatuma munhu anomutora ikokoko auye kunoku kusouth kutaura iye mwana wacho uyu futi mombe vanga vakuda kumutora hanzi vakavamuti hanzi muendese ikokoko zvikanzi hanzi zvonizvo maini nongu akati pamwe vanga vakuda kutomuendesa futi hello ndopfungwa dzakazotaura mena akati ndofunga paanga ari kuti muendese kokoko ndichauya ndichimutora vava kuda kumutora kuti vamuendese kuri kugara uyu komendo uyu ina handichazozivi but unoziva kutaurira nevanhu vasinganyatsi kunzwisisa nekuappreciata from the word go kuti isusu hatina kunzwa chokwadi but mwana akakwanisa kuchengetwa and ari health ina handina chekuti ndinomushora kana kuti ndingati hanzi chero akanzi ngaitorwe inina handina kana anything hapana chandakacontributa mwana ari kutochengetwa nevanhu vasitori hama vanhu vari kucontributa mari ini kana even 1 rand rangu rakaendapo handina saka inini chekuita go against hangu semwana inini handina but vanhu vakuru hameno matauriro acho havachazozviita nematorero acho imi munotovabvunza mubvunzo because zvinhu zvakaitika ende mwana makamuchengeta ndimi nanhasi
ndisu tatingochengeta mwana. Handiti muri Unoziva kuti kutokuchengeta. promise mira ndikuudze one secret chimwe chinhu chandanga sina mbovhera ndakatokuudza iwewe. Unoziva kuti patakaona mwana handiti tichitanga kupinda panyaya pamupenyu hwemwana uyu. Do you know kuti mwana tichibvunza history yekuti mai vashaika sei handika pakabuda nyaya dzakawanda wanda. Pakabuda mavengeance akawanda. Sekuru vako vakarwara vakamborwara zvokurwara zviya handiwana kunoko tichienda unovaona chichitovapa chikafu. Ini ndikati do semunhu mukuru anodzira nevanhu ndikati guys panapa ndikati guys ini ndikuona soti mwana ari right ari kuchengetwa zvakanaka zvese tiri kumupa. Baba vake vari kurwara mukurangarira chiudzwa nyaya yekuti panapa hanimaona because sezvo iwe unosati nechitaura nemadhairi zangu handiti tadi kuti mwana uyu ambotestwa so that vambotestwa nokuti mai vari kugara nemwana vanogona kugara nemwana vasingadi zvika zvozobuda kumberi uko anozonetsa kuchengeta. Unozati takasunga ndikaenda kuna mai vanogara nemwana ndikati mai comment indai nemwana kuclinic ndikurangarira mari tichitobvisa mari. Pane one of the diaries akatumira mari chiti oi mari indai nemwana kuclinic munotisisa mwana tigare takaziva because nyaya dzacho dziri kubuda nemarwariro ari kuita abiya wedu uyu dhuve something is wrong handika vakaenda nemwana handika pekutanga mwana akanzi right vakadzokera futi nemwana kechipiri vakazopiwa mamadhetse after mine mamanzi mangani vakadzokera futi nemwana mwana akanzi right kuti tizozorora mwana akanzi aiwa mwana atori clean handiona tikabva tazozorora manje takazvishuwa mwana totichida kuti taida tisingadi kuti tiomeserewo mai vari kuchengeta mwana uyu vachicha kuziva kuti zviri kufamba sei. So all of a sudden nokuzongona pamariro vanhu voti kwai toda kutora mwana tiinde naye. Munotora mwana nhasi paanga ari mupenyu mwana uyu izvozvi tikavaisa vari 4 vana vakamira vanomuziva rakanava muziva anomuonera pamafoto because iwo pana mai ninongo wanga vachitanzi vaimbotaura namai ava vaichengeta mwana anzi namba dzavo ndaanitombori nadzo ndaitaura ini kuti ndizovabvunza kuti maitaura kuti chiipa maitaura nawo handichazivi because vanhu kuti inini vanhu handizivi kuti ndotite kuti handina saying. I know kuti uri mwana wakandiudza zvakaitika kwauri. I know you told me so. I know kuti uri mwana apa paukwani but anyway zvakangoitaweza kuti munhu unotongozozvipa kuti inini ndiri independent chauya chinondiona zvangu ndega handichainvolve vanhu munyaya dzangu. I think ndo zvanga zvaita baba akomenda baba akomenda vakuzviraramira life yavo vari 1 ndo chokwadi changa chiripo vangotongozviraramira kameka life kwavari kunoku vachingodarda. Munoziva kuti iye mwana uyu mukuru kamubvunza kareji aitomboenda kunogareko kuna ningikiriko kutogara 4 bvunza vana takaendesa hembe mwana ye akashama kwete hembe nyuwani ndikaendako ndikaona mwana ye handichiti ko uya ave kuno kusei zvikanzi zvakaoma nyaya yacho here vanditsanangurira nyaya yamawiri akaita mwana asi ndikati hembe zvikanzi hapana ari tongopfekedzana neichi chimwe aipfekadze chimwe chimwana chao chihombe unongoona kuti naivo havasi vanhu vanazvo vanhu vanongoraramawo life kuti chero tichirarama tichiendawo mberi saizvozvo. Ndikauya pa ndikati guys munhu wese ane maold clearer ehembe dzasingasapfeki hembe vana vasikana vanhu vakomana angadzungani takaunganidza hembe panapa handika kubva kune dzevasikana tikangoisa dzakawanda tikati mai vaya vanotaura kuti vasikana chipo mwana wavo vachididi tikashera tikapa nemwana ndofunga ndo dzakauya nadzo iyeye ukareji ushu akauya kuzimbabwe ndofunga ndidzodzo andiwana tikatounganidza hembe mwana asina andiwana baba vacho akatondifonera futi achiti muzaenda oti makaendesa hembe handizivi kuti ndodii newe sure handizivi ndodini newe handitika ndikati ndichoseka nenga chirorai handitika ndikati naye hapana rudawo here murume panapa ndine muzai wangu wada murume handika vakatombonyenga apa padhairi dzapa kakutokudza vasingaziviwo pachida kuenda kuchando vatinyayeyo vakatomboitaura madhezi azvikanzi unogona unzwa kuti ndato UK kaunoziya herewe ini handikuza vakatombonyenga panapa ndichoziva mwadzi vachitaura nemunhu wacho kuseruko chichimwe handioziva handina kuzoita famfollow up kuti zvino zvakazogumani papi handiona. So nyaya yemwana yangu even mai vacho vane mwana vari kubatikana because mwana unoziva kuti kana ukachengeta mwana kubva ari muchechi mwana anoziva kuti ivo vaya ndo mai anoziva kuti ivo vaya ndo baba handitika unocreata rimwe bondi raunenge wakacreata rimwe bondi risingatoiti rekuti kwavari atori last born yavo vane chimwana naivo havana mwana muhombe pane last born yavo yavakazvara ivo mai vaya hasi munhu mukuru ane 5 years mazuva ekutanga vainetsa
achiti akaona mai vabata mwana uya oenda kuda kunobvisa mwana uya achiti kuti agara ndi ndiyanga zati ndini mudiki vakaita zvokusvika pakutomudzidzisa kuti pava nemuningi wave nemunin'ina uyu ndiye mwana mudiki ave pano iko zvino kaona vachitamba vari tiwanotorespektera nototi mukoma kune uyuzvo handiona so zvoongorwadza unobvisade kuti ungonzwa kuti mwana anotogwa apa wese still ude kuchinzi kune munhu unotaura kuti ariko ningi wekuti aiwa anodi anogona kunyatsochengeta mwana zvechokwadi zvaari taiti right pane shuriti zvino umwe vatori nadzo iye wani handiti wanogara kwaMutare ariko kwete umwe ari kunoku anogara kunoku zvinonetsa unless vapiwa anogara kunoku because ane imba hombe nemaloji kana muchizokwanisa kana menu handichazivi zvavachadzisa akamboregera chi iye wachane imba yeye akamboregera chi kutora uyu kareji zvaari kumusha uyu ndakanzwawo kuti uyu wekwaMutare ndiri kunzwika pano ndofunga ndiwega zvako uri pano kuti hanzi vakaiti hanzi ava pavakauya matorero avakaita mwana mataurirwo azvo menova vachida kuti vazotumirwawo mari something saka hanzi vakauya uyu ndiye anganzi atore mwana handiti anga ari kunoko ndanzi hanzi vamukira pavakasvika vakanditi hanzi ndarota hope baba komendi vati varota hope kuchinzi mwana anofanirwa kutorwa neni saka pamwe ungatsamwa hako kuti mwana waifana kuuya kwauri but azotorwa neni saka asi warota hope achiti mai wangu kutaura mai wavo wakafa vati hanzi mwana anofanira kutorwa nebiggest sister iyo yekuzodzosa mwana iyo saka vakati nini kana marota hope hapana chandinoramba zvekuhope zvenyu kana muri kuzvibhilivha torai mwana muende naye inini handidi kumutsa muromo nenyaya yemwana hanzi vava tori nemagrosari anga atoripo kwazvikanzi ndakutovhurawo magrosari aya ona vanhu vamba nesevhisi raisi chichi hanzi ndobva vati pamwe ungazonzwa kuti hanzi ndakapiwa magrosari but zvinhu zvandapuwa ndeizvizvi I think ndizvo zvakazvinhu zvekutanga nekupedzisira vana uzopuwa futi zvimwe zvinhu ndobva vazotengerwa foni vatengerwa foni ndindakatonoigashira pabhazi bhozi munhu webhazi akapiwa namba dzangu ndikanoigashira ndakanoitumira kwaMutare foni yavakatengerwa iyo kuti vakwanise kuzocommunicate apa nyaya ndakavaona vachitaura chiti anga asingachengeti mwana anga asingatumiri anything mwana wacho une musikanzwa mwana wacho mwana kaanoita musikanzwa weda mai ake varipo kana havapo mwana ne 6 years asingaendi kuchikoro vamwe vana vari kuenda 6 years iko zvino anenge atove kuchikoro grade 1 mwana ne 6 years asiri kuenda kuchikoro ari pamusha hanzi aenda kuchikoro aitabva kuchikoro osvika kuma5 odi saka I think she got pissed off nenyaya yekuti maybe aida kutumirwa mari but kumafungiro aitoti achatumirwa mari haana kuita haina kubuda ndokuramwa ndokupopotsana ndokutukana ndokutoendesa mwana akazogashirwa nemwana uyu bhozi ndiye anogara pamba panolen pavenatoro kuti akatora kakamba kake kakatonaka fani kumwishoko saka iye ndiye wakazoenda pamashops kunogashira mwana bva atora mwana ndobva aenda bhozi ndiye ari kugara pamba pawo baba akampotiwa saka mwana akaenda kutumigwa nebhasi vakatouya naye vauya naye ndobva vanosvika pamashops ndobva vazosangana neuyu anogara kumusha ndobva vamupa mwana iye ndobva atora mwana kwakuchizoenda naye ivo bva vadzoka havo handizivi kuti pavanzi wati wafa vakaminyatsombofila sei kudai so ndiri kuzvishaya right saka kana mwandi muri kunzwa guys history kutaurwa nemwana wedu uyu panapa meaning to say kuti we will fight and if we involve the social workers now and the police if the worst comes to the worst now we involve because the social workers they would look into the best interest of the child right and the bond that he has formed with mai vakagara navava vanototesa the best interest of the child totomuenda over government that would be better us knowing kuti government yaisa mwana wedu apa tikunoona mwana apa zvingatori nani panoti aende kwaasingasikani kwaasingazivi kuti ndekupa kunotanga remember atove mutrika 3 years akunotanga life havazivi vanava nevanhu vasingazivi totally zvakaoma sikana and dei handizivi usi utoko dei vaitogona pana munhu anovarambidza chero kuti vauye anytime vaone mwana kune vavava
avanongodzwa kuti mwana musati ihama dzebaba vacho pavanenge vafungira kuti toda kuya kuzoonawo mwana vanoya zvakafanana kuti izvozvi mai hama dzamai vemwana vakomenda nditi varimo vakazara munomu vari kupretoria unoziva vakawandisa vamwe vatori muno but hapana kana one anopfachikira nepapapo kusondelako kuti anodongorera kuti mwana uyo ari sei havanei nazvo hapana akambobvunza vakatokondia nelife dzavo vangosiya ari mucheche kudaro kana akabvunza kuti mwana itu kusazofamba sei hapana vakatongosiya andimoona vakatoenda mberi nelife dzavo vakatokangama vatomuzivi handika then mwari vangotumirawo madhairis achidarikira taitozvidarikirawo tichozvibvirawo kumulockdown kwataipa vanhu chikafuko andimoona tikatongonzi papa nenhama apa masiye here chikafu tikati hatina svika muri kuona papa kawaridzwa pachistubhu panze muri kuona mwana akavatapo kari kasvava kati zvikanzi mai vake vakabva kuvigwa kusurasura handika hana mai tikati saka pamba apa zvikanzi no vangoriwo mai vane mwoyo wakanaka vaiwirirana namai vacho vakatora chimwana ichi nouchachoda kutogwa nesocial work negovernment handi saka mwana akazara atogwa nemasocial workers chero zvikadina muchatomuwani motokangana kuti mune mwana wehama yenyu anotoenda kana topuwa family yecape town uko hamufi makamuwana andimoona zvachose tikati imi Mrs. Melly ka mune right yekunovhunza zvamuri kuda kuvhunza mune right yekutaura maonero enyu because mwana ndimi akamuchengeta imi munosvika ikoko mune confidence dzenyu muchitaura navo asi chinoshamisa manje unoona chinoshamisa hama dzako chii hama dzako dzinogara zvakadaro kuna mutape anditi anonzi mutape so mutape uyuyu handizivi kundofunga pachindau munongoitana hama like but dziri dzekure musingatozivani sometimes handiti mutape uyu ndomuziva zviri pedyo kungomuziva chako like totongowirirana idu mutaundi anogata pane chimwe chipawa so andiona munhu angoripo mutape uyu ndiye ari kunzi akatumwa handiti kuti auye mutape haisi hama yenyu imi hanimaona kuti anoti tokumbirawo kutora mwana ivo havana kukwanisa hama dzako dzinokwanisa kusimuka kuti dziinde kunotsvaga kuti mwana ogara kupi vakatuma mutape uyu mutape haisi hama yenyu imi munhuwo angari pamariro wakatuma kuti iwe wati unoziva vanhu unoziva murume ari kugara nemwana chitindira unoti kwanzi tikuda kuti tiite meeting tibhadhare mari vanoda mari handi then mutape akabva aenda pekutanga ati ini ndaudzwa kuti mutape aripo ndikamufonera ngati iwe mutape who are you iwe upa family uri kwana papi iwe mutape apa hadzisi hama dzako vanava vanofana kutumira muzukuru wavo kana sekuru vavo andika kuti auye afambire nyaya idzi iwe wapinda papi mutape akati aiwa sisi anotiti yaya handiti zvikanzi aiwa yaya chikuitika ndechekuti ini ndandangotumwa asi ndiri mutaxi ndatozogaya kuti pati ndabvumirei because ndandisi hama vanava vane hama vakawanda ini vari kunishandisa ndatumwa pakuti kudini inzwa zvikanzi inini zvese zvakaitika pamwana ndinozviziva because I was there from day one ndindava kunongedzera ichito kuti mwana uyo muri kumuona mwana akafigwa mukapindapo kusvikira mwana asvike paari nhasi hakuna munhu asingatauri nezvenyu handika kumandawo mazhinji ekuiso isoko zvamakaita pamwana ucho animaona ndikati but ndashandisika iwe uri kudzoka nhasi nokuti takufunga kuti pamwe ndiwe nyoka nokuti wausi hama yevanava vadii kutumira hama yavo iriyo yadi yauya mutape ndofunga akati ati dhu ndamudaro akabva adzokera akanoudza hama dzenyu kuti ini guys makandituma handimaona asi ina handisi hama yenyu madii kutumira hama yenyu ndine kusora zuro uyu handika ende mai ava havapo vati handipo because handisipo ndauya nhasi kunokumba kwangu ndandisipo handojobheki ndikabva ndatomudza ngati handipo ndodzoka nemusi wemande saka meeting unoitwa Tuesday wachona handika saka mutape ndofunga akadzokera exactly shoko by shoko randakamuudza kuti iwe who are you uri kuona papapa hama dziripo who are you vatadza kutumira hama kana vari serious nenyaya yemwana vatadza kutumira hama dzavo handiona izvozvo ndakagara newo apa pane mavoices ari kupinda manje ndikwanisa maplayer because uri palife ndachida kuplaya alright katapedza ndokuincha maplayer tapedza wadona umanzwe pane mavoice ari kupinda guys chinyasotodza kuti hama dzako ka hadzisi organized handiona pane mavoice nosapinda izvozvi handimaona izvozvi ndofa akanitaura word by word vanhu vaya bodi iri kuya nethursday anozviziva bodi nofana kuya nethursday handika meeting ndinosada ndati meeting wacho ngauchiitwa mangwana kuti paitwe finalization handiti vasinda mameseji izvozvi ndoda kuti indoda kutanga nekutenda kuti mwanangu kana kuti munina network yake yakutisa munhu ari kuzimbabwe network yatisa right ikaiti mudonhedza inzwai maaudio apinda izvozvi
ndimutape uya wandakatuma wandakaudza kusora suro ya ndiye asenda maaudio aya kuna baba comment andiforwardira izvo zvinzwai. Maswera sei baba, maswera sei panyo wakadini asi tinani isusu ndimutape baba yeshi nyaya iri panapa apo waisi kukura asi dodori inozokura njenge vamweni kana kuitatamudza vona ndavakavataurira vekwadhumbe vacho nhasi uno vazondipindura vechiti havakoni kuti vangauya vakabatika. Saka mangwani ininewo handikoni kuuya ndega ndisina wekwadhube. Handigoni kuuya ndega ndisina umwe wekwadhube. Saka ndakatouya zvavakange vandituma, asi kuti ndichizopetukazveyo ndegazve hazvichaiti, zvinotoda vekwadhube varipo. apinda ari tu handi muri kuteerera guys, ndiye mutape uyu wandakataura nekati ndinosusa choko pana zuva ravandipa, asi chavandibhira ngechekuti vari busy vati havakwanisi kuuyeyo because vari busy. Havana nditaura kuti hai tapedze zvetiri kuita tudai, hapana. Saka ininiwo sekuti ndiri mutorwawo, nditori mutorwawo because inini ndiri muzukuru, handikoni kupasise zviro zvobana sekuru, ndiri muzukuru. Vona vazvipasisa munondoona ndogumei kana ndomuronzera. Kana vasazvipasise kuti tine zuva rakati, inini handikoni, ndiri ndega. Right. Maswera sei, my comfort, ndo mashoko andidaira vekwadhube wakatumwa uya mudzukuru wekwadhube wati iye vekwadhube vati varipisa akakwanisa kusvika kuno kumafana, naiwo akati handichakwanisi kuti ndiuendere hwani ndochimirira ivo vasikupa zuva. Ndo zvinoita Mwari wedu izvozvi zvatati chinamata. Handi munoona mameseji yapinda padati pane mameseji ari kupinda padenga apa padazokata live yekutanga iya. Handi muri kuona vanhu vekwadhuve ava havasi serious, hakuna ari kuda kusimuka iye wekwadhuve kuti auye kuti kuzotaurwa nyaya iyi. Vari kutumira munhu uyu wandakaudza kuti iwe uri kwana papi panyaya ishi. Handi maona adzoka anzi chidzokera anoudza kuti tiri busy hatichakwanisa, saka meeting hakuchina mangwana. Handi muri kuona meeting hakuchina, hapana uya wandofa akanodzosera shoko randakataura ndichimuudza mutape uyu. Saka hachakwanisi, vari busy. Ndio kana tofanira kuti tipe mwana guys, vari busy kuti vai kutaura nyaya yemwana wari kuda. Vari kutumira mutoro mamunzo nditori mutogo muzukuru wavo wemadistant wati zvokumamisha zvokuti muzukuru but asiri womufamily. Vave busy, havachakwanisi mangwana. Hamweti vachakwanisa rini nokuti Thursday handika zvikafamba mushi Thursday ndikufanira kuti bhodhi ndekumusha. Saka meeting kasaitwa mangwana Wednesday handika probability yekuti Wednesday kana ini ndikaitawo busy handimaona because vakamirira ini vana baba comfort ati kwanisa kupa mwana musatara na mai comfort vakachengeta mwana uyu. Ndikati ndiri busy that means Thursday kunotoenda kumusha pasina mwana. Saka handizivi kuti pari kufamba sei. Animaona hamene kuti pari kufamba sei, panenge panotonika hidden agenda wakaripo. Animaona hanzi ropa zvimudzimepo Mwari variko ufunge, Mwari variko vanochengeta ufunge. Nerera, Mwari anoti nerera ndedzangu. Kana uchida kuona misodzi yaJehovha, kuna shungurudza nerera. Kana uchida kuona hasha dzaMwari dzichiduruka, bata nerera. Mwari variko vakasimudza mhepo kunerera kuvana vaka. Iwo ndo betuli yaisi yemunhu, iwo ndo isiri yemunhu, iwo ndo anopedzerana nemunhu akasika. Hanzi naishe
nzira yamai comfort naComfort yakachena musatye mwana atorwe. Thank you Ishenunurai. Thank you. Lydia, amen. I don't know. I don't think so. I don't know. But what I just have to do, until in that mangwana, I think don't go in the social week. Mangwana. But manje chinonza, we'll see, we'll talk. Tongo noti zvinofamba sei. But meeting kwa wakanselewa. Hakuchina meeting mangwana. Cancelled. No more meeting. Panzo mkuru manjita se, apa zvatofanira chero kuti ndikaenda kuZimbabwe handika panyaya yemukuru apa it's obvious kuti hapana pachati mwana uyu ngainde. Hapana, kana vakutofaitira uyu kutadzike kuZimbabwe kuti uchichindipai mukuru uyu inhema chaidzo. Amen. Amen. Tichanoona. Amen. Sivongile mandau tinotomaziva zvokutodaro sha. Ndinototamba nemandau chaiwo akatodaro chaiko. Ndinototamba nemandau akatodaro. Bamuninoona nchifamba navaya mundau wakadzikadzika zvokutodaro. Mutapi wandiri kutaura iyeyo yakaenda uyu ukuku. Munhu wandinotaura kuti ndibhuru wedu panapa mundau wokutodaro. Handichandisika tombozine zvemandau. Ndotoziva zvokutodaro kuti vari deadly kusvika. Ndinotoziva zvemandau izvi. But hatingorambe tingoda kungo tichingovhundusirwa just because mandau. Kuna Mwari ari pamusoro ari above mandau. There is God who is above mandau. And one, unless you want to tell us that mandau they are above God. There is God who is above everything, who is above every nation, every tribe, every varoi, every nganga, everything. There's God who's up there. Isusu chavo chako kumashona usati mandau tunyatsa kumasiva. Kumashona chavo chako kune vanhu vanotoroya zviri deadly. Animona. Kune vanhu vanoroya zviri deadly kumashona cheko kweduko. Wokuti unotoza wapedza mhuru unovaona vamuka tititiruda wanuko. Achiti ndakadla ndakapedza kudai. Anowana. Unoti izvo kudai tiri chirifamba kudai unoti vanovhara. Unoti havatizamiwe. Kumashona kwediko kuku. Kuna mashonge kuku. Unoti havatizami. Vanotozikuneskati izvo. Imi guys munota zvokutamba naMwari. Musida kufananidza Mwari nebhodhoro kana kufananidza Mwari nen'anga kana kufananidza Mwari nemuti. Muti wacho unoshandiswa kuroya munhu muti wakasikwa naMwari. Muti wakasikwa naJehovha. Muti unoshandiswa watotora uyu uchinzi naMwari ngakuve nemuti kuti muve neshedi. Mugare pamumvuri. Kuve nemuti kuti mubreathe fresh air kubva kumiti. Isi totora tosaini dzedu dzechibhoyi kuti tiroye vanhu. Miti yakarerwa yakaiswa naMwari. Pauri kutofamba iwewe mufana wangu wanyora komenti. Andiwana uri kuedzwa nevakawanda every day. Usafunga kuti kwako kungwara kwako kana kuti uri kumuka because uri mundau uchimuka makuseni. Inyasha dziya. Kune vari kutogwa newe every day vakaisa zita rako mubhotoro. Zita rako riri muhari. Kune vane mazita akacheregwa pasi. Kune vane mazita anorevererwa every day ari mumbiya. Andiwawa kuti Mwari chezvoita sei uyu munhu uyu. Asi kuseni unomuka uchifamba iwe uchinda vachishamisika uchiona uchidzoka vachishamisika uchiona pera kwamwedzi uchibhadhara rende yako vachishamisika kuona kwamwedzi uchitenga motikari uchidhivha motikari vushia kuti zviri kwamba semupedzera vati uyu ndiro zimhuro ire pakona iwe usina chawakabatana gwenza hauna haasi kuenda kuchikoro. Animaona saka hatinyanyi kuda kuzopembedza varoi zvokunyanya kuvapa ndege zvokudaro varoi hatinyanyi kuda kuvapembedza. Vanoroya zvavo variko vanoroya asiwo vanoroya kana Mwari vachinge vatendera zvakaitika pana Job. Kana Mwari vachinge vazvitendera kuti okay ndo kana vasina kuzvitendera zviitiki chero vakauya vakamira nemusoro pasi makubari mudenga varoi vakauya vari 50 vakadi vanosvika pano vowana riri gomo rokuti harikwiriki kana kuti pane mavivi emoto zvokuti hapapindiki kana Mwari varamba. Saka we are going to try our best guys. Let's hope kuti Thursday postpone tindi tinoona kuti zvinofambisa sei. Maybe zvinenge zvanaka kuti vari kumusha meeting wacho nyatso kugara zvakanaka kumusha ikoko pasi. Vanhu vachinatsopiwa mafacts vakaungana ndipane panenge pana nasabhuku vemusha chi vanhu vanyatsolegwa mafacts kudai vakachera mmoza kuti mwana ambonetse mwana ndiye munhu kuti kana nyatso kukura chako chakanotanga kutsvaga dzinza rake ega. Andimona dzinza rake ega kutsvaga kuti ndakumbotsvaga kwandakabva ambonetse but at least ringakura zvakanaka. Hapana zindle ndizvozvo daily tikurewa iwe
but kana Mwari vati chi hapana we cancel zvese zvinotaurwa mheno nanani mheno zvanenge vachitaura pamusoro pevanhu munhu anozodai ezvikazodai we cancel all that nezita raJesu kuti hapana ngove nherera penyu nherera wakangooma especially nherera pamazera aya vedu vedu zvakangooma nherera pamazera aya zvakangooma nherera pamazera aya zvakangooma saka meno ivo baba vacho baba Comfort nemudzimai wavo kumhepo kwavari ngavatarisire vana vavo ngavaite what is best for vana vavo. Ivo vari kuzokuona vari kumhepo ikoko zvose zvikuitika ndi kunonzikana zvichiita unochinzi vanenge vachiona kunenge kuchidina mheni andimoona saka ngavagurwire hondo vana vavo vaite zvavanoda ivo kuti vana vavo vaite kana vati yakanaka vaenda ovhe zvakanaka andimoona mwana wavo vaiona mwana wavo akachikira zvakanaka and everything and they were happy andimoona they were happy andimoona saka ini varoi tingangova chikaida simpondudzai muriro yakapfuma guys varoi vanongozvitamurira vaimwana kana bhutsi ekupfeka hana paanotogara panodousatsitsa sange achigona kukuroya iye hana chinhu maimwana ndonyatsokuona kuti zvinhu zvacho amen. So guys, at least the meeting is no longer there tomorrow. The meeting is no longer there. Mangwana, tochimirira kunzo, but mwoyo wangu rumbufunga kuti ndisvike pana maikafuti kwacho mangwana. Mwoyo wangu rufunga kuti ndine zvinhu zvandoda kuvapa futi. Chinde chikafu chandoda kuvapa kuti ndoda kunovasira kuti vadye. Saka mwoyo wangu uri kunditi ndisvike kumangwana. Amen. Rekai tinoona. Kaitishike kumangwana. Atitsvaga rake amborasi dzinza rakasvika dzinza rake kana rakwana. Kwanzi kone dhudhula mai Comfort vazotorwa vana here nesocial services. Zvadirwa jecha vana mai Comfort avasi vanhu vane mapepa ekuZimbabwe. Saka vari safe. Vanenge vandori mapepa avo anenge atori valid ekuMozambique. Vanhu ekuMozambique handinoona kuti havashungurudzwa zvinoita isusu. Vane kubhodha kwavo kune agreement yavakaita paya pakarogwa Graça Machel naMandela. Panenge pana agreement yakaitwa paya nekuti machangani ashungurudzi semashungurudzirwa makabona uchinzi machangani asungwa vanosara mapepa vanenge vatori mapepa avo ekuMozambique asanenge ane malong stamp vanenge ane malong stamp ndosaka muchona vakaona ichoshanda even nana maini kupi saka vane mapepa avo ekuMozambique. Imi dhudhula esikuda ndozvidira jecha havadi iwe neni dhudhula iwe neni tisisiri kudiwa mashangani ava makambova chiro panoitwa zvose chinzi mashangani ngaahambe mashangani vakambova chideserawo kune uchingonzi makwerekwere ngaahambe mazimbabwe ngaahambe mazimbabwe makahambe but machangani hataugwine zvavo havatauri nezvemachangani so ndo mamiriro acho anenge akadi haisi mazimbabwe hatidiwe asi guys mungavashora here kwanzi kusocial services chimbomira iyi just wait and see what they want to do. Okay, no problem. Okay, timbomira tuone kuti chichida kuitika before we go to social services. Ansaka kuenda mberi zvajuni. Zvajuni pakatoipa Lydia Mtandwa. Zvajuni pakatoipa vanhu vazama zvakawanda wada they have tried. Toisa appeal, toisa makoti todini zvashaya basa. But Juni zvakatoipa inga vatotanga wani kutaura kuti tatomirira Juni anonoka. Vari kudaro wani. Kuti Juni asodera don't get too comfortable. Juni adongorera. Hani ndo zvavari kutaura. Tiani yeyu. Kwai apa. Tiani apa. Wait. That made. Wait. Ndi bloke chimwe. Namba dzavanhu vaya vekushama vaya idzi. Idzi namba dzano kushama idzi. Dzibloke. Hanzi mawe kwere masimba aiwa havasi kuda nezvedu. Tichongochimira toona kuti
saka imimi guys okay right pane imwe mudhayari auya asenda message yake ari ku-UK achisomuono wake panyaya ndaiona my dear, I read the message, that's good as well. Yawasenda kuWhatsApp ndaiona, that's good as well, that's good. Oh, Reverend Farai vanga varova. Oh, thank you Reverend, I've seen your message, thank you Reverend. Right, saka ndo zvaraida ngotaura guys. Saka what's your plan imimi pana June apa? Kwanza pana kwatoenda kani? Okay, right, titangogara tongomirira kuti vauye then tozongosangana ipapo. Chero diaspora atiende munobhozvo zinhle uda kurambira muno uda kurambira muno. Saka guys zvana chidangoti ndibvunze ndionesana. Those who can apply for waivers must do so because they might extend for those who apply. Vakato extenda Sharon kusvika musa 31, they extended kusvika musa 31, musa 31 kana ukasvika vasina zvavharana zvema waivers zvatovharana vakato extenda. So guys inzwai munzwe. Mangwana mozovepo toenda tisekwa namai Comfortuku, toenda tose timbonovaona mangwana anditika tisvikeko mangwana and then totangira ipapo. Andisaka ndokanyaya kandidiki kana ndinako kana chida kuti tingotaura hedu anditika let love lead us kana ma-street home atichei nevedwe anditika ma-street home. Takuenda guys lekaitinde tozobatana hedu patomorrow morira zvakanaka. Andisaka Zimbabwe ikazonakawo saka tinenge takudzingawo here vamwe. Sha uri kurota igore ripi iroro? Igore ripi iroro? Which year will be that? I don't know. Hatizivi. Amen. Takungoisa kuna Mwari, takungosira Mwari zvakawanda izvi. Takungosira Mwari zvakawanda izvi. Zvangoda kuti Mwari vapindire. Sine nyama dzedu nesevanhu hapana tatogona isu guys. Tine patinosvika kugumira chaiko. Anumona. Saka nguva ikwana comfort. Handisati ndanyatsowe nenguva patisipiwe munotoona. Ndonyatsobaya live button ndandasara kana ne 5 kilometers kuti munyatsokuona kuti ndave palive. Andikasaka guys, good night. Mwari kuitei zvakanaka. Love you guys. Bless you. Tokudai.